Saka mamaenda vamanodzura nzungu vamasangana musingazivari kuti ema yama yako ndizvo ndaisaziva ndo vamaita sei kunzungu mudare ngatisiri vamaita sei kunzungu takabva tarara tese kangani tarara zve3 days kawo tarara tese ka1 mangwana acho futi tidzura nzungu bva tarara futi tese zuva rechi3 bva tarara futi tese ema zuva rechi4 achakabva enda kubasa kuharare kunoshanda ndakazoita kunzwa nemakuhoti emane pamwiri nchinzwa nemakuhwa ndakanyara nanhasi ichirikutongonyara no ndakaisatozoti ema yanzvadzi yangu chitura unonzi wakaita makuna ndizvo zvinopanisa unonzi wakaita makuna une bvumo here nyaya yako kuiramba satavinika zvirimaminesedai kwete village 6 tukuriosabhuka village 6 mune kugara saboka tina kuti imi ndimi makavisa nyaya kudarika mambo ndizvo asi imi ndimi tisora mambo ndizvo saka nyaya dzinenge dziri musha menyika kuti timungopupura seruzivo kwamunoita tutangira ipapo nyaya yemukomana nemudzimai waanogara naye vanogara naye izvozvi nyaya yemakuna ake pamusoro vedare ndokumwe nyaya taurwa indakadidza mukomana uyu ndichimubvunza nyaya ipi iyo kanokwana kuita kairi makanzwa kuti chii andakanzwa kunzi akamitisa hanzvadzi yake inyaya ndaizwa nemakuhwa musha mana mudedza kairi mandabvunza nyaya ipi iyo ndobva andirambira pandinoziva mambo ipakurambira wakakapa medu pacha munoziva ndinomuziva aisa hanzvadzi yake iyo hanzvadzi yake saka munoti chinazvo nekuramba kwakaita izoni hanzvadzi yake akakunyebera nditozivi mambo ipapo kufunza kuti mimi akakunyebera here nekuti hanzvadzi yake andimweza kuti hanzvadzi yake ndozviziva saka akakunyebera kana takatarataaati handisi chikwa chake chakanzi kwandiri akati ina handizivi asi mamuzoti akapa hanzvadzi yake pamiri ina handizive mambo munhu akapopamira mumuzivi ndinomuziva nomuziva arisani wani ndomuziva iyo chitochinzi hanzvadzi yake bobowaru ina wakashaya wakashaya babongo wakashaya nogara izvozvi ndirogara ndega nemudzimai wangu mudzimai waru mudzimai asara kumba waya nani panapa ndaya nasabhuku nana madhikira newamwe wevillage 6 navano village 6 namukoma wemusikana ari kutaurwa nezvake mukoma wemusikana waripo sisi wemusikana ari kutaurwa nezvake waripo village 6 vanonondirapo ituje yokuringa semungaitoni ndimi muri kuti mapere netsoko dzapedza chibage ndizvo hamusiri vakadaro yeruna mambo taurisaika tisi takadaro ndini takatodaro makati mapere nechi neudyi nekutakura kwedzimba nemvura zvakawanda zvakatotaura zvakadzara iwo zviriitika kwenyu vanhu vanzi notamba wasipo pamusoro iyoe pamusoro i kurika kukunetsanawo dzeudyi zvanga isingaitike nguva yese kauchiti udyi mukuti kudyiwa kwembeu nemhuka dzesango zvakafanana natsoko makudo nenguru nezvindochi ndochirikuitika chiri kuringa tozobva chechi2 kuri kuparadzwa dzimba nemhepo kana kuti atinoti mvura inenge yemhepo mvura ine mhepo yakaita se yakawanda dzimba dzoitwa dzimba dzotakurwa
Timam. Madama achiri kukwayekana Madama asisina mvura. Zvaisingoitika kare. Zvanga isingaitiki tichikura zvanga isingamboitiki. Saka ini vanhu kuringa toda chokwadi panyaya yemukomana. Ndo zvamaikumbira mambo kuti hamutikumbiri nezvinhu zvifambe zvakanaka. Chinotanga kugadzira tsika yemusha menyu. Saka imakaviga tsika anoramba achingotambura ndimi. Nekundotoziva kuti vanhu vemusha vanozviziva zvinhu izvozvi. Vanotozviziva asi muda kungoenda henyu pasaidhi kuti mangwana kutozviziva. Nai mupostori. Munoenda chechi? Asi unokwanisa kutaura chokwadi panyaya yemukomana. Manzwira wakamboita. Asi kuti uone manzwira wakaita. Kopana boende. Ichembe. Kutozinzwira pano. Vese vangodumwizwira pano. Hapana achadaira. Kuti kana imatoramba vakuru. Zvinoreva kuti vanhu vese vangotivanzwira pano. Ndaiti vanhu ava muri kubvunza handiti ava vagari vane stand kuvillage ndokutenga mastand but vanogara kuharare but makowa dzimakuna kuna anotonzi paine munhu wese bcause kupa hanzvadzi yako pamira chitsinhu chinhu chikuru. Ivo vacho ivo watama yako ndovanogara navo izvozvi togara nemukadzi wangu chete. Nemukadzi wako? Mukadzi wako wakamutora? Mukadzi wangu ndewe kumusha kwake ndekwamuriro. Asi mai wake kumusha kumasvingo. Saka ndakamutora ibva kumasvingo. Ko iwewe nyaya yehanzvadzi yako yakambobvunzwa naSamu? Sei vanhu vakakubvunza nyaya iyo? Sei vakafungira izvozvo? Chichagara ini pasi chichavakambigira? Ndopana ndada kutosumudza rweko nditsanangure ipapo. Sabhuku akambondibvunza nyaya yegore rakapera. Akandishedza shuwa kumba kwake kuti iwewe nehanzvadzi yako Emma svikai kuno. Ndichibva ndatorana naye mabva taenda kwaSabhuku. Ndichibva tasvika kwaSabhuku. Sabhuku akandibvunza inini kuti nhau yako naEmma indikuedzwa nemakuhwa. Ndasonditatsanangurewo chokwadi papi panapa. Indakati Sabhuku panhau ini handina chendinoziva. Iye Emma ndiye angatotsanangura chokwadi. Emma akabvunzwa naSabhuku. Emma akati Sabhuku baba watanya wemuri kutaura watori kumbare kumaflats. Iyi nhau yemuri kutaura ini handiizivi. Ndofunga ndozvakapindura. Andapindura Sabhuku akati handingonzwa nemakuhwa. Ndozvawakataura. Iwo wakangozvinzwa kuna Sabhuku chete hauna kumoka wambingwa zvino? Ndakazvinzwa kuna Sabhuku chete. Ndowakazvinzwa. Aiwa hapana. Chokwadi. Patakauya kuringa ngwani kwedu? Ndandiriko. Wakauya? Ndakatotanga waya pasimbi ndikauya kuringa kumusoro kumashops. Pedzesera pesera ndokandasina kuzoya asi mudzimai wangu akauya. Alright, amusiwana kuya shuwa. Saka sisi wa Emma wari munhu? Wari munhu. Kose sisi wadira hanzvadzi yangu ino? Handisisi kwendira wakuru. Wati sisi vacho wa Emma wamutaura naye handizvo endani? Mazvataura? Wadii kuti hanzvadzi yangu iripo kana? Iripo shuwa ndakanganisira ndokumbira uregere. Aveno tikabvunzwa nyaya nhunduru. Mwana uyu ari kutaura nezvake ari kupi? Uyo mwana chatori zvake kunzi ndawakonya tumwezi. Tanya ariko kuringa. Ari kugara nani? Ari kugara nagogo namai wangu inini. Atienda kuchikoro paringa grade 4. Aka namai yako iwewe? Grade 4. Amai vako iwo ndo Evelyn. Evelyn. Takabarwa tiri 2 naEvelyn. Mabara ndo amai nyamwe chete. Vakazara Evelyn. Mwana asita kugara namai kameka kana? Anga achigara namai wacho. Namai wacho? naEmma kumarondera kwawaishanda. Iwo wakunzi wakapapamidza ndani Evelyn or Emma? Emma. Ko Evelyn aripinda papi? Evelyn ndiani? Evelyn hanzvadzi yangu inini. Iwo takabarwa tiri 2. Ndobvunza kuti mwana iwo wakapa mimba iwo umunzi wakapa mimba here? Anonzi ani? Anonzi Emma. Anonzi Emma? Amai vako naamai vaEmma? Ore mukoma nemunin'i. Mukoma nemunin'i?
iwo munhu uri kuziva wakapamwana kwati munhu wacho anzona netanya tanya kugara nezvezvi ari kugara nagogo wake gogo ame vani amai wangu ini vakwe veyo izvozvo muzonyaya here ndoko akaendeswa naye amai vemukomana wangu ndo vari kugara nemwana akanzi ndewekuyu ndizvozvo amai vemusikana wangu akamisa basi amai uyu amai vari kupa amai vemusikana wangu vapanhu vari kupa wakashaya sei vari kugara vese sei mwana wako ari kugara namai vako mwana waema ari kugara namai vako ipapo handizivi hangu naema ndiye akauya nemwana ndokutaura saripedzere nguva hatina kupusa saripedzere nguva ndizvo tuzo zvakazara tibatsirana nekuti vese tinovashedza kusvika vaya pano dare zvakaita zvekuti dare kuzotora kwakaita mwana iwo kutora kwakaita amai vako mwana kuti vachigara naamai vako amai vako tora mwana vo panoti dare musha kuromuende akamboriwa makunakuna ake ezvo zvaazonyazotora mwana agara nani agara naye ndizvomushandii saka isusuda utudze chokwadi chakazara iwewe pache zvako nekuti musha wese tichangokokorodza wozotitaurira chokwadi chimwe chauzokota chibude uchifunga noti mwiri wacho mapani isu musha wetinongo chipiri tinotouya tobva tangotadarira kwenu unozoti dare musha wavo uchitaura zvinyayewe wauzotambira panzi kushora chitsaura zvakazara kana zvakaitika nekusaziva kutaura kuti mambo ini ndaisaziva kuti ndozvazvichazoita wazvinzwa da kutokubatsira izvoka saka taura chokwadi ubva wataura kuti zvakaitika nekusaziva changamira zvinhu zvakafambaso zvakafambaso pamusoro inditsananguriwo ipapo ini ndaigara kwaSapi kunyasura saka pandakauya kunoku ndofunga wiki rekutanga ndiri kuringa sati ndatozivana nevanhu vakawanda takaenda kumunda unodzura nzungu ema igara kwagogo kuvillage ini ndaigara kwamai wangu kumba kudzasi ini ndasaenda kutoziva kuti ema ndiani wekwamagora ndaisatoziva pachokwadi sati tiri kumunda ikoko tichidzura nzungu itakura mukutamba muchikudo meameo takatosangana tese shuwa 3 days titosangana tese dare musaite rushaka mukomana ari kutsanangura chimunzuro zuva rechifo racho mukunzwa vari kufamba fambai zvinopera vanhu vaya kuzonzwa nyaya yekudana zuva rechifo racho ndo rakabva enda kumunda kubasa kwarari pakuti makasangana wabva kwaSapi nyasitaura mhanzo takasangana ndabva kwaSapi ndisaenda kuziva kuti ema ine ndaigara kwaSapi ndaigara kwaSapi kunyasura ndobva wauya uzogara kuringa ndakazouya kugara kuringa ndakuchengetawo amai wangu ipapo saka ema indaisatoziva kuti hanzvadzi yangu pandakazotonzwa kuti ema nepamwiri ari kurwara ndakatonyara makaseka zvopera ka ndizvo makaseka zvopera hakuna kuramba nemuseka tsanangurira dare pekuti iwo wekuti wabva kwaSapi vamaenda vamanodzura nzungu vamasangana musingazivani kuti ema yama yako ndizvo ndaisaziva ndobva maita sei kunzungu mudare ngatisiri vamaita sei kunzungu takabva tarara tese kangani tarara 3 days kawo tarara tese ka1 mangwana acho futi tidzura nzungu bva tarara futi tese zuva rechi3 bva tarara futi tese ema zuva rechi4 racho akabva enda kubasa kuHarare kunoshanda ndakazoita kunzwa nemakuhoti ema nepamwiri nchinzwa nemakuhwa ndakanyara nanhasi nchirikutongonyara ndakaisatoziva kuti ema yanzvadzi yangu chakazoita kuti unyare chii kunzwa kuti ndakanzvadzi pamwiri wanzwa kuti utsanangurira nyanzonzwa wanzwa kuti ema nepamwiri wewe ndizvo chii chakazoitika alright vabereki vane pavakambopinda here pamwiri apa nini ndaunzwisisa kuti vabereki roya vakaplaya ndeipi alright ndakazofonerwa nasekuru wanga mukuru mubaba namama wangu wakanditi dhivha nyaya yawakaita uri kuiziva here ndakangosvika ndichipinda mubabva ndatongonzi foni enda pafoni
zvakanzi nasekuru dhivha nhau iripo yawakaita uri kuiziwa here? Ndakati hongu sekuru ndiri kuiziwa. Zvakanzi toda kuti uendese mwana iye kuchikoro. Ndakati alright sekuru. Sekuru avanonzi nezita ravo? Sekuru Panganai. Sekuru baba Panganai Magora. Aiyo wajambo. Sekuru vakangotanga ngofona nyaya yakaita kuiziva. Mira. Alright. Munhu angonzwi nenhumbu chete. Sekuru kwakazofona papatoni pamusoro papatoni mwana kuti upindure ndotutaura. Pamunzi konzi pane nhumbu. Andizika. Vabereki vakati pane kunzi ema nenhumbu. Vabereki vako iwewe nevabereki vaema nanasekuru nanani ichiri mimba vakati chii? Hawana zvawakataura nini. Ndoda kutaura chokwadi. Hawana zvawakataura nini. Sekuru wakazotonfonera mwana atone grade 2. Achifunda kwaifunda uko kwaishanda mai wacho ndo pandakafonerwa nasekuru mwana ato grade 2. Kwa hiyo na ema makazosangana iri pamiri akakutaura ndini pamiri. Haana kutaura. Aiwa haana kutaura. Chakaita kuti unyarewe chii? Ndaitonzwa ri chakaita kuti unyarewe chii usina kubvirauzwa zvandiri pako. Kurara naye kwandakaita. Noti ema akanzi kuti sisi wake wari kuharare awaudza kuti pamwiri ndepadhivha. Tobva zvaita sei? Sisi wacho ndivari munomo? Aiwa avasiriwo. Saka iwewe dauza pekuti mawiri kana wamuudza waudzwa ndine nhumbu sisi avaudzwa ndine nhumbu iwewe naema chamakambotaurira ndechekuti chii? Ndofana ema takatoita makore tisingaonani. Mazuva ano ndopa kuside rekuringoko nemurume wake. Inini kuti ndizoti emane nhumbu ndainzwa vanhu vachingoti won'unun'unu ini hapana iwe yako ndiri kunditsanangurira zvizere kuti hona iwe wakapa epachi. Baba wako wangu atofa. Baba wangu ashaya. Kwa amai vako iwo vakazvara vanga vauya kuzochenda ibva nyaya iyi vakainzwa. Ema wakainzwa asina wanaundudza indaitoita kunzwa navanhu nemakuru. Saka iwewe chakazoti unyari chii? Kuziva ndakarara nehanzvadzi. Nosazoteera hanzvadzi yangu. Makazoziva sei kuti hanzvadzi yako? Nekutotsanangurirwa newamwe. Zvaita sei? Nekuti iwo makadanana akaenda pamiri akaenda kuHarare iwo usingazivi kuti hanzvadzi yako ndizvo? Ndizvozvo shuwa. Pamainodzura nzungu munhu amwe chemainodzura nzungu muri shamwari chigwa dzimba dzakasiyana mainodzura nzungu muri chinechi. Pamaenda munhu amwe chedudzura nzungu zvamese. Musingazivi kuti hanzvadzi yako. Wanikudzura nemushandi here? Neshamwari here? Muchibva dzimba dzakasiyana mainodzura nzungu. Kana wanga usaziva kuti hanzvadzi yako iwewe. Andi wakataziva hanzvadzi yako but mainodzura nzungu munhu amwe chete. Ichokwadi. Saka iwewe kuti unasiyaziva kuti hanzvadzi yako. Asi muchinosenza mese kumunhu chamazoraramesa. Ipapo chokwadi ndaisaziva. Ndandisai ndatozwana navanhu vakawanda. Sabo. Mam changa chinetsa ndekuti nyaya yemipupure iye achiramba zvaikunetsa ndizvo azopfuma handi mamunzwa chitaura zvakasara. Zvadaro nyaya ichingotenderera ndidzo pane mhosva yake yaari kupfuma iye yaitaurika mumusha but pane bada kuti ati anga asingazivi kuti hanzvadzi yani tienzadze because vanhu vaigara pamba vaigara pamba pamwe chete musha mumwe chete. Zvako zvinotumanyepo mukati handitika inini maigara pamba kwandizvo. Ndaigara kwamama yachigara kwagogo kumusoro. Musha mumwe chete ndizvo? Musha mumwe. Kwagogo vako watika? Wangasatauzaiwo ndi gogo vako apa? Aiwa gogo ndaivaziva. Waisa ndi gogo kwandito? Iye aigara kwandite mushandi semabvumi waifa. Pamusoro indakazokasika hangu zuva kuti ndizozote hanzvadzi yangu ndandatosangana naye ndopandakazoziva. Wangambudza kumbasi maienda kumzungu. Shuwa. Ndizvo? Aibuda pamani magogo wako here? Aibva kwagogo nchibvawo nekudzasi tonosangana kumuntu. Iwo kwagogo wako anobvera waenda pesa? Kwagogo ndaenda zveapo. Ndinomuona ari. Awaenda kwagogo waisiko chimuona ari. Anga atoenda kubasa kuHarare. Amaisangana. Uchienda kwagogo. Iwo waisika kumuona ari.
vabereki Angari. vakataura muno ndokudzinga panze ndotoziva nenyaya kudzinga munhu panze So uchiyacho wafamira wakataura muno ndakada kuripisa yembudzi mine musina saka ndokudzinga panze saka itoziva kuti wakangotaura ndokudzinga panze aipamipedzera vanhu nguva mushiyacho wafambira munhu handandisina asi ndakazoudzwa papa mberi sure asi taikaziwana tiri 2 hapana itombozwa inyaya iyi wangoni mukuri manganiwo pamai dandane 24 yanga ine 20 ungona musikana ari pachivanzi kungoti handizive pamba vambu yako auzoti ndiani wangozoti ema dai watoti takasangana kunzwi pamwe zvaitidzi takatazounoenda pamboti ndikuye kuti pamba iyo watobva kwatisati wasvikona mugari mumba ukuti chive satipedzere nguva ndakashaisha titaure chokwadi chakaitika taure mashaishikiro wakaita ive chakakosha patakuita chokwadi ngekuti izvo zvidare muchiripedzera nguva yashuwa kumunda ndokwandakasangana naema tichidzura nzungu chikudo kutozvimhanyisana munzungu imomo tichiungurudzana tichimhanyisana munzungu imomo samukutamba chikudo maya takabva tatoita musikanzwa tese akatobvuma takato 3 days dzese dzakatotedzana izvo zvega izvo zvamakaita kwakaziva kuti ii hanzvadzi yake handi hama yako izvo zvega hazvikonstitutere kuti ndimakuna kunacho hazvireveri amakuna shu ndosaito ndakanyara wakaita makuna ndakaita nyararaika unoona kupedza nyaya yako iwe daira kuti ndakazviita hungu ndine makuna angu ndakainenganisvazi ndikaizvariza handiti hachokwadi izvo zvawakaita iyo hanzvadzi yakwedu yawainai vamwena navo vari iriko uya necheya yako kugara machera amuite kusimudza asaite ruzha basa garai papa saka iwo zvauribvunzwanasa uchiramba wairambei kwaitoramba ukutonyara kuzvinhu zvandakaita zvito avanzvadzi ndimamuperekedza mukomana ndizvo zita renyu munonzani taurisai Chipo Magura. akapiwa ema munin'ina wenyu anonzi ema makora koichi chenyu pakuita sei Amai wangu na mai wake masisari. Asi mama wangu wako. nyaya yake iyi paimakainzwa inini ndekupa ema pamiri vabereki vakati chii Ina hangu handitendosiwa. Pandakangoinzi pandakangoza taurisai zvekutanzi kwakangaenda kwaharare kuna sisi wangu vakangovamutora vakatofuona chimukumbira chii ema kana aripo kungaita sei akangabva kumurume wake kwaangabva kwanga akarohwa pazvingo saka ndopaakauya kumba akaita mazama shomashomana kuita mazava akawanda ivasisi maitenda zvamukumbira vanofonera mirei ema anga akatororwawo kwazvimba akakaenda kwazvimba kwanga akarohwa kwazvimba ema anga arohwa kwazvimba ndobva adzoka murume akangaenda kusouth africa ana kusodzoka ndobva aiti murume akasatumira kana chii kwakuchita maritsvo ndobva adzoka ana angoita mazava akanaposisi vangu akanga vabereka matwins ndobva vachindifonera kati ema kana ariko kungaite sei ndakanzwa dzei makadzoka kana ariko kungaite sei ngaauye andibatsira chiimani saka kudza gugu ndipandakanotarira gugu mari yebhasi ndakatomubekenisa kwarai aikoko ndomudazova sisimaitendo vakufona taura zvanga tsina ngozvitanzi sisimaitendo vakasifona chandiva dzeimani anengazimubatsira chinyumbileni ndiyadhiva ndasikagari kuinga ndandatoshanyawo sisi vakafona vakati ema ari pamiri but ema ari kuti pamiri epadiva ndiyanzvadzi yenyani saka indasikagari kuno ndakabva ndatodzoka ndegara kumarondera ndegara nguva kuti
kutodzoka vangu kunyatsogara kuno igore rakapera pasei. Vana gogo namama manzwira vakaita nyaya yevainzwa vakataura kuti Haina ndenge ndakambozwa kuti ndakambotaura. mwana wachakura sei? Kosei mwana achigara namai vako manzwira makazvita aipa vanhu vachandosiya achangamiri abvuma kuti ane mhaka mukomana wenyu pakuna kuti samutongezvi andinakona unongoziva mutemo wako handina muchandinoziva mambombiri aya ndotenda mombe ndinadzo tozowana rini mombe kana mangwana sorry kana mangwana isusu mombe toziva mandi kana yavati mangwana tokureretsika toziva mombe dzacho mbiri mandi hatidi tumhubiswa ndine pandanda kutokumbira pakutina apa kutina unoona uno pari pakutina unovapa mari yepanotina unovapa $80. iwewe shamwana aiwa mira tsvaka ubatsire mukomana kana mapedza unoona kuzvo wanzwa iyeyu ndiye achakubatsira kuti chisvinge chisununguka.